Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Seshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yezo na usawa na skimbo pasori kundu TV. Naso na uchidu chanchupenya chakasiyana. Kune wondo yanetsa pa Facebook imchile nonge maititi wasta video yawo wasta kuchengwa kuchura vanhu vakabachira maraba. Izva meno chikurwadziwa ere kana kuchiita sei. Ndicheta mungozvira mega muranda kada chibatikana kuchikona nabachirwa ere ameno chaida kukwaniswa papi. Iye daido ngobachira kangobachira. Ndicheta muzvire mega. Ivhiri ri1 notenga imba chitungisa. Saka ipapa pamavhiri ari 4 imba 4 kuchitungisa bajisara change. Ndotenga mota ndega inini. Ukunzwa? Mari yemaofferings iyo ndo unobva wada kutanga kutoti yeah, you have where is the foundation of your money? It's from Christians. Respect the people. Respect the people. Don't disown the same people who give you money. They remain poor to feed you. Respect them. You understand? Respect those people who are not offering. Don't want to take a Lamborghini but you could bless her. Who wants what? Respect vanu. Nekuti ndo vano uya vachisa offering. Oi collector. Why collector utenga Lamborghini? Uya futhi utenga kudadila the same people. Shaz, no. Ina ndinamunhu anotya. Ini ndingana ndine chinhu chandakabviswa pafesi yangu iganda rekukwata. Ndosaka pamwe muchiona ndakashata kudai so. Ndosaka muchiona ndakadai so. Ganda rekutya nezvekunzanzi tichakubata tichakuita seika. Munotondibata. But ndakutaura chokwadi. Respect the poor, Shamari. Utodanguvhaira ndinobhadhara 375 one workers and then unobhadhara because unenge uchivaita mutactic unofunga kuti wokaudza munhu yone miruzi rosa andi munhu anojamba aka munhu anotokupa kaLamborghini yake nekuti unenge wamuti unonzi Rose kana kuti unonzi Daddy Rai. You think we are stupid enough? For any day you no one's uchi shut down. Me, I have a gift from God. God Almighty. I miss whenever gift yangu. Passion Java, uyakazobuda yachipa sando kuna Winkid mushemenge Winkid yakaramba 35,000 years kuti ashande naye. Izvi zvakaratidza kuti Winkid pazvinhu zvake anikachiziva zvaari kuita. Uye Winkid hatingoti brand rake ritakusina zvisina basa rese. Vava vanhu vakuru havasana Windsor kana ana Uncle Epatan. Ndicheta muzvonere mega Java achikakauka kupapauka kuramba wakaitwa marina kafa. Zvonere mega. Babona zati pachokwadi ndakanyeba Mwari ngandura dai. Iwe mukoma wingi wakabvunzwa nokutaura. Ndakaoffer 35,000 US dollars. Yondishane nabo 1 year chat. Calculator wakanota zvibhuri wakati no, I can't take the deal. 35,000 US. 35,000. Pamberi pa Jesus Christ of Nazareth Bay. Ndakaoffer, that was last year. Vada kuti te project today so pane 35,000 US. Ngede akati nunyebere chani. I hope America nichitona ma email. Taura navo vakatoweka mari dzavanogadzira per month per year. Vakanoti 35 vanhu hazvibude. Why? Hachazi munhu iye wekuti akuitira zvinhu mari kana kuitira munhu zita kana chichiche. Munhu ane vision. Yari kutotedzera unazoziva kuti inini nditonzi Winkid, nditori zita, nditori brand pandiri panapa. Yes. Kune song vakumimbisika Fire chita muzvire mega vachamba kumasong wake namazvokudai pa screen. It's a ladies lights are fire, one pepper in
ndovuma moto yangu andirambe ene ndindovuma moto dzangu andirambe ene ndindovuma zuva rekutongwa kana rasvika ishe musazondikanganwe kana ndau yako zuva rekutongwa kana rasvika ishe musazondikanganwe kana ndau yako. Chucks abudisa zvikari vachado masongo aChucks namba anozokubuda pascreen penyu. Yala kutsitsisa kutamba ushayiso imuroshi kwayimikoma kose komtketura alasindazi ngwarira kuviringa mafanziwe azina unopita pepe makorokoza aita mari kukorongoza ivinikota aita mbiri ukokumoza makorokoza aita mari kukorongoza ivinikota aita mbiri ukokumoza. Ian adonedzawo zvakare vachada futi masongo ake namba andotsveta pascreen. Ndovaromera chamutengure varikukanganwa Ian wemangoma ndovaromera usvika madaire liberty munde vatipire ndovaromera chamutengure varikukanganwa Ian wemangoma ndovaromera usvika madaire vanoneti Ian vamwe chamutengure ndabika ngoma nyowani uyai muterere chimwe chandabika uyai mupakuri quality ndinobika ndichaenda kuri ina nezifine mochapeleva ngoma dzarira kutupai terera nyowani patan eche chagadzirwa napetike ndiberiti munde vatibire. Musanotona video vakuna Drika apa ndokavapera nawo zvedza nhasi tosangana musikamfunotera. Yakuno well I'm one of the baddest yacht boy Slice Drika for the girl them in my power with the girl them all of the girl them. Oh mommy can you give me something Chandy know that. Oh mommy can you give me something Chandy know that. Never will I hate your body focus something. Never will I hate your body focus something. Girl you are adorable but like you are tornado. Yeah me love you forever. You move yeah me da good you but me show that when you crying now. Body pan top of body feel like you know I know you know how you make me follow you. Oh mommy can you give me something Chandy know that. Oh mommy can you give me something Chandy know that. Never will I hate your body focus something. Never will I hate your body focus something. Baby focus something. Yeah, let me tell you just one thing. Me and my bros are the main thing. Don't you ever hesitate. I walk on you baby with the fire. Me I'm just touching on the feelings. Show me like ooh yeah. The African look is too much. Oh mommy can you give me something Chandy know that. Oh mommy can you give me something Chandy know that. Never will I hate your body focus something. Never will I hate your body focus something. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.